ngathi Okay, thank you very much. Ndineke pepa kalipa. Pane kumwe kudalira makambogara muchida kuwirirana mabhadhariro yena yako muso yakapara. Yatakambogara kumba kwawo. Ndoti mushomo ndoti ndole foni yangu ngatabatira. Foni yako yakunge. Wakanyora kanjani. Wakanyora uchida kuita. Ndipiwe foni. Upiwe foni bakuita. Iwe moso yao kapara urikuiziva. Ya moso yana kapara urikuiziva ndiyo ndakabata nema message. Wakabata nema message yeru. Mukadzi asi wako wenda kunoita mami. Wabvuma kuti message ndiyako ndero. Ma message shwa ndiyangu ndero. Asudana na maya wena ndana na. Iwe watanga nekuramba. Unzwisisa? Anditi? Chitujo uwanza cheko yambofundira mukano wekuitawo. Ndakakupa 5 minutes. Chanangire zvauri kuziva panhau iyi. Chandikuziva panhau iyi ndeyekuti ndabatwa ndarohwa takazoenda kumba pandabva kubvunza kuti chii vanza ndabata chii pakoti vachokupimba nemameseji ndibvunza nayakoti chii changa chakupinda makatotanga rini ingati ungaita madhiriwo tichitengesana huku nditsvagira makastoma mweyarudzi ungaugarai ati ipapa ndikuziva ndiregera maidinei ndobva azonzi tadaro ndobva azonzi amaiweyapo amai junior ndobva ati dai ndindana ndine foni maiti muziva manje ndimaswera mune foni ndomataurira ndoitauri wapedza aiwa taurapedza asi foni wakatorerwa mushure mokunge mabatwa usati wakudirita mameseji arikuverenga akawanda mameseji arikuverenga kuina nhasi zachikutoverenga musikana fezuriso ndakatiwanda anangwari ndadirita udani manje mamwe wacho ndindakanyora mamwe wacho notichaita ngoita conservation yoruro sokumurapi aidana nawo Maboti, ndanzo papedza chekuti musangana patrainet uya akati ndakuya kuuya anditi wanga wausiku imedza kubhora makasangana pandakazoona vakambira vakandibata vanatanga ngoenda musi mumwe chete ndakasiyana musi mumwe chete imameseji musi mumwe chete hapana kunobata kambotaura zvekunambuya aiwa zviya musi ndezvemusi mumwe chete
ndapedza kuongorora message yandiye zuva rimwe chete ndakabata ndakabata. Alright, chinditaurira kuti pamamessages aya chinonzi message chinenge chibva kuna A chichienda kuna B. Ndizvo? Angari pa A ndiani? Iwewe toti iwewe wanga uri B. Waitaura nani? Kama nani mama? Apa ndaingutaura namba dzacho dzainzi namba yako iwe inoti 077 16 71 458 ndizvo ichienda uku ichitaurawo nani? Ndipe namba yavo, ndipe namba dzemukomi wamari kutaura naye, namba dzake ndipe ndizo foni dzenyu. Right, idzi namba idzi yepakutanga yakamirira muri ano akamirira namba idzi ndiani foni bote. Iyi muridzi wenhamba iyi zita rake charo anodhana Margaret ndizvo? Iwewe wati uyu ndiye akaintercepta uchifungidzira kuti uri kutaura neuyu Margaret ndizvo? Saka wawaida kutaura naye Margaret. Ipapo zvavakundishamisa mirira usati washamiswa. Mirira zvako usati washamiswa. Iwewe uri kurutivi uri kutaura nenhamba idzi. Mirira nhamba idzi dzasvika pamunhu anditi anove uyu murume waMargaret ndizvo? Chinove chinhu chimwe chete anditi? Asi iwewe pawakafona mazwi erudo yawaitaura waiyataura kuna Margaret here kana kuti kune uyu? Ipapo ndaingoni kuti munhu wanutaura mashuwe ndasamuzafoni naye. Ndio paipa ndiri kuda kuti iwe wega uzvibate kuti pawaitaura iwewe dai kuti wakataura neuyu zvange zvakangonyura zvakadaro andizvo? Zvange zvakanaka zvakadaro anditi? Zvino manje munyama waukaita foni yakanga ine uyu wapanga ipapo ndo pawawana mbiso yako Saka musandispira kuti mamessage wani. Musandispira sei? Pamamessage ndakabata pakudana amai wani. Saka iwewe manje unoziziva here kuti mumajeri vanhu varimo havasi vese vane mhosva, vamwe vana mhosva. Zvino iwewe vanhu vakaita sewe, iwewe pauri uri munhu ari kuramba mhosva yake, asi mhosva yake wakaibvara. Zvino tiri kushedza mukadzi wako auye kuno, uyo yanga achitaura kodiani ngavauye papinda avo vachiuya. Ndine mubvunzo wanga ubvunza pawaisenda mameseji kune mukadzi wachizvizira kuti mukadzi akarohwa neni. Ndaizviziva. Waizviziva? ndiri kuda umwe chete munopinda 1-1 vatanga ndiani ndini mairaizi mayani okupindai serera ukundararo
ane vanhu vakagara pane munhu wamunoziva here kuti vaziva sei vakamira vari saanani nemugaro wakaita murume wacho ndeupi iwe ndemukadzi wakaita inowaziva kana nawo senyumba aichajwa makasitoma nemunhu wangu nemimwe machitokuzo amepota kunopereka mari unopereka mari unozodaisodaiso mazera kuvaita saka ndaitosenda nawo musowakonsicha mari saka zvino pane nhango ifanapa yavaisa tabona mamune hasha dzoda kutaura stereka saka tine shoko rimwe chete rava kuti imi mutudziwo zvamunoziva pamusoro penhau iyi akagarirwa varadzi nhau yamunoziva tavai nhau yamunoziva nemi nhau yamunoziva November kwamba mai wakauzaboti kuzvikukelo kariba ndimo wakatoziza ndoilo karibo mutafishi saka ndikoiterewo mari pandatoenda kuzigonga andisisina mari chibaba ndakodzoka mwana waudzi akanzi alright ndofunga ava pakamubhadhara mari iyo dzatanga kurasikuti ndobva wasvika kuenfunga kabva watsanangurira nini ndabo kutsvaga mari ndobva wadzoka musi wanaini ndomusi wandasimukawo ndichienda kunza akandokutsvagera akasvika panapo vakati mamuka sei pafoni yameraisi mamuka sei kana twakadaira kuti mamukawo here ndokuzotanga kutaurwa vakataura iniwo ndasvika nyati pamuri kutaura paumbowo wamurikupa muri kutaura inhau yani nokuti nhau iyi yabai nhau yati kutaura ndiyavaraisi pazvakaitika vakamurikwe zvakaitika ndomusi wandakwira bhazi ndichienda kuava vakazondifonira isu kana chiti eyewitness ndaona accident ichitika parodi eyewitness zvaibvakomba vachimhanya andidika chinhu chaitika muri paground but imimi matova second patrot makatonzwawo nemurume wenyu ini kuti ndizive murume wenyu apiwa nguva yekutaura andidika tati imimi pazvakaitika makanga muri kwendera ndozvamutura ndandisipo kuti ndizive nyaya yakaitika ndi raisi ndo vakandifonira kuti amaiboti ndabata vaboti vangatinyora mameseji vakunyorana nevakunyorana nemukadzi wangu vachifonere ndi vari varaisi tiri kumuzara bani vadaro ndikati ho andozvaitika zvinhu zviri parefu handati ndingakwanisa kuita ndobva wazofona mukadzi wacho ndikati maiboti muisei muisei maratombonisana ndakavaboti zvakambotitanga rini akati handisi kuziva maidaisi akavabvira kakuimba iwe here kuita napese kwataita ndatiwandipe nezuva rimwe rawakatidza aboti kuti ndiziva ndizvendi ndiziva makastoma mutora hukuma ndawaboti vachindikorektira mazangu vachindipa ndawaboti handisi kutoziva wakota kusvika izvi ndakaraisi kusango pabaro vakutosvika izvizvi ndokwakutondudza kuti aboti vangachitaura nini pamameseji vakatipipa pamameseji vaamai ainaisi wakutsananguriri pafoni ndobva zvapera zvakadaro ndazouyawo kuno zveshuwa ndakugaisa muzara pamitazi ndasvika nanzwa nyaya yadaro vachidai yakaiwadare saka ndakuti ii zvanzi kanzi 300 nembudzi pamusoro ndati ndo mari yacho waraitega ndichirese ndichinonzwisisa ndakasumuka shiwanisa mapurisa emusha ndanainoma kwavo ndasvika shuwangu aripo wetsina baba namai ndati raisi ndasvika pano rwatobvunzwa nemunhu wani handikaenda nezvakanzi apa munowaziva zvakanzaiva ndongozwa kwaona ndikasiva kanzi andomaigoti vaya kunzwisisa chi nyaya dzakaitika ndichwamira akangoenza meseji wani kumeseji endendere kuvati zvimwe zvese ndifunga matsanangurana kufunga iwo vasara kuvashaiwa nokufunga ndomakutinesi wakati kwakalova ndoakamhanya mudodzi wakandibvunza kuti ari padhuze hama yawo kana kuti munhu wamukuzira padhuze zvese ndikatovakudzerera ende kujeri munotora mukundu wavo anozichabaya
Shuwa kamanye kuti ndo vanhu vakatora vari tu mumwe wacho ndakazoenda naye tasvika ipapo ndobva tataura nyaya iyi ndakati raisi nyaya iyi ndainzwa but motaura kuti pama meseji maipfimbana ndima nditi komaneti maiwanzirei kudaro imi maipfimbana shuwa mukadzi wenyu akukura ega ndobva ndatovabvunza mai raisi pamundezvepafoni shuwa patanga mainowapoti zvakanzi maikoti handikuminza mawapoti handinakupfimbana navo handina kubva ndakadanana navo vachikukura nemwoyo wavo vanati wo shuwa raisi havana chavanipindura kubva kubata masikora kana mhinduro yakandipa kuti aiwapo amaikoti ini zvandatotaura ndataura kana tusatsazoda havana chavanipindura kubva bata masikora ndobva tosumuka ndobvaenda kuofisi kwavo ndatosumuka nemurumamati nayo ndobva ndatozokera ndofunga vakabva vazosimuka vapenda kwangu vachienda ndobva wadedza munhu wandandiinaye zvikanzi mazoronga kuti kudii zvikanzi baba vayanudza mamuviri zvikanzi inini ngavameikoti vauya kuti munyatsi munzwanana maikoti havasaramba kubhadhara nditi vati vauya kuti munzwanani ivo vakubvunzai kuti kungo muripo wacho here kuti mama wabata mukadzi wenyu nemunhu wangu kana kuti vakarararesa nakaita sei mainyorana meseji muri tu ndo muripo wacho imi hamuna kwapinda maikoti vangu varikumuzwanana vasi kuti varamba kubhadhara Alright, ndazviva nokusananira ndida kukubvunza inini makagara pamugere ipapo muri kurevera kuti murume wenyu arikunyeverera ai mirai kunzo mama ndiri mubvunzo nokuti pane zvinhu zviviri murume wenyu hana kupfima mukadzi wemunhu kana kuti hana kupfima mukadzi wemunhu imimi penyu ndikuda kunzwa umbowo hwenyu madziviro yamuri kuita pamurume wenyu neuyu muri kuti murume wenyu kugara kwaakaitwa apa anyeperwa here aiwa inini pandikupikisa kupikisa kuramba nditi mira pamwanangu mira kupikisa kuramba nyaya ndizo mukadzi wacho ndiri kupai mukana kuti imimi semukadzi weuyu ndizoka ndimurimonika ndiri kukubvunzai kuti murume wenyu kugadzwa kwakugara paakaita pache yapo ari kupomerwa mhosva here kana kuti mhosva anani mhosva yenyu iyi mhosva yekuti chii mameseji iwayo kuti chii rudo nani namai vapi amai raisi saka iwewe handiti wakaronga ari ndiye murume wako saka iwewe wagarapo wagweta here kuda kuti ununure uyu kana usiri gweta chisimuka wandanogara uko next witness chipomero kana kunyeperana iwewe une mukadzi wako waunofonera nguva yaunoda kaonekwa uri kutaura nezvemuto nemukadzi wemumwe pane nyaya then mukadzi iyeye wacho achibva asvikoka kuti udzochokwadi chomufambiro wakaita anopamva pane practical sex neoral sex ndizvo saka imimi pavanatanga muri kutaura pamafoni avo yangaitooro kuzvimara munguva dzamakanga muri kuvimbisana kuti dzakazvizadzikisa kuti chokwadi zviitiko zvakaitika saka apa kuti zvakaitika hazvina kuitika gumbowo uripo imeseji yamabvuma mega kuti zvechokwadi manganga muri kutaura nezvezvino nezvezvino then imimi my rights makarara kangadina baba kakawanda kakawanda
Mtupo wake ni gani? Kama wimbo safi. Mtupo anaele. Mtupo ni bosi. Vunza naye mtupo utakaye kuziwana.
Mugomore gato munorize. Andi obune mabusti. Amukutana n'ubuzima bw'ubwenge. Ugato. Amukutana n'ubwenge. Ini ma message njalo. A message yuaya ufonela mukadzi wemunhu kutaura zverudo atera unzi kufonera mukadzi wemunhu kutaura nezverudo nemukadzi wemunhu amazizo kuparadza imba yemunhu imimi muri meseri munogara meseri nemukadzi wemunhu wewe uchitaura uri wati wewe mari haisi kukukwanira uri murombo saka paurombo pacho uenda ushanda masikati neusiku konguva yokurara neuyu inowanika mira ndikafamba newe nokuti hauzoenda ava vanhu ka vanenge vachidawo vanhu chikafu chamunongodya handiri kukwandirisa majaira chikafu ichocho chamuropa renyu handiti saka kana waenda kunotorawo wotosvinga kuti uzadzikise kutsvaira marara pamba pako ukatadza kuyatsvaira mumwana otsvaira runzwisisa mombe dziriko uyu mukadzi wako uchitaura kuti hauna zvikwanisiro saka kuti utsvagawo mari pamwe akaendawo magereti kunokumbira mari uyo ataura kuti ndi businessman anotsvaga macustomers anotengesa zvaanotengesa uyu anombadzurisa uyu unotengesa upi iwe unoita sei ndio pati bandikutaura kuti ndiwe mbozha yacho inoenda kuchitenga huku dzacho ndiwo mulungu wakwandiri unonotenga huku dzakwandiri vanotipa tisina mari ukapatiwana mari vadoziwa pauzi ndio pane urungu wako iwe ndotomeka profit iwe ndio panotomeka profit asi manje chirega kumeka nokuzotora mukadzi wemunhu kwazvinzo chirega kuzomeka profit nokuzotora mukadzi wemunhu imimi amai mune vana vangani muchitsiga dzivai yadhi yenyu musazoyambukira munoshungurudza vanhu musazoita usawira wekutorerana vakadzi itai usawira une rudo rwechokwadi handiti muri kudanana hapana kurambana muri mukwirirana ndizvo saka imba ino ngaiende saka panoningirika panoripa mombe kudzivirira vanhu kutorerana vakadzi penauti yacho inofamiti kureva mombe 4 mombe 4 kuti mukadzi wemumwe wachiwewo to the plaintiff. To the plaintiff. Then mombe imwe chete mugomo rinoyera regato rakamfunga rasvipiswa nokuti havasivo vaenda kunotanga kurarirako vakawanda vari kurarirako vamwe vatisiri kubata iye zvino pari kudiwa vanobvako mundo renyamunetsi nakamfungo pari kudiwa mombe dzinoenda kunouraiwa ikoko dzochenurwa kugezisa gomo iroro imombe then inini wacho kugara kwangu pano padare muchinditia ndichiteerera nhau dzamuri kumbotanga maramba
Murikutamba nenguva yangu ndafana ndiri kumba kwangu chizororavo. Mombe kugara kwangu pana. Especially kana mchitanga muchiramba muida kunzvenga. Kuseri kwekuda kuona kuti munoziva zvingani. Court cost dzakabhadhara nemumang'ari dzinodzorerwa nadefendant atanga nekuramba mhosva asi mafacts beyond reasonable doubt, tangible evidence iripo nemunhu wacho akararwa ari kupupura saka 21 days to pay.